The country's most celebrated and charismatic political figure, Nelson Chamisa's team, is in Namibia, engaging Zimbabweans living there. Sanamina mashuka toona kuti awa Nelson Chamisa anonzi aiwa anotuma delegation yake kuti aiwa inombonomobilize imbonoona citizens emunyika yeZimbabwe vari kuNamibia not subscribe like or turn on the bell icon. Timpina munomwe kwamuchenzi. Ostalo Siziva is leading the team and they are unveiling Chamisa's new political plans to Zimbabwe. Posting on the X account, Siziva said the team has come to take ZANU-PF head on. He posted, in Namibia, addressing fellow Zimbabweans living in this beautiful part of Africa, we engaged in a robust and insightful conversation about the current state of politics and the future prospects of the alternative led by President Nelson Chamisa. We are grateful for the warm hospitality and solidarity shown by compatriots in Namibia onwards. Anvaposa pictures amurikona anyatsoratidza kuti aiwa is enjoying the hospitality yemunyika yeNamibia. Aiwa pana patonoti advocate Nelson Chamisa vanotuma their delegation yatiri kuona kuti aiwa Nelson Chamisa ari kuda kunyatsoconsolidate power, adanyatsokuona kuti aiwa kwese around Africa vanhu vese vaziva chokwadi, vanyatsokuzivisa vanhu chokwadi chiri paground kuti aiwa zvinhu zvakamira sei munyika yeZimbabwe, kuti vanhu vasanyeperwa nemanyepo angapostiwa pasocial media kana zvipi zvingaitika. Aiwa achivaudza about his new plans, about his new movement, zvinhu zvaari kuda kuronga. Bvundudzai mafungiro enyu muri kudii pamusoro pe-this movie yatiri kuona aiwa Nelson Chamisa achituma his delegation kuti inomirira iye semutungamiri wemain opposition achinodzidzisa vamwe maZimbabweans ari around the world. Tiudzai mafungiro enyu, pinda comment section medu, subscribe or like, turn on the bell icon.